Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguro. What do you say? Masura seguro. That's what I'm going to do. Sirokazi. Ukabvuma zvese Zvese chaizvo seguro. haunakana kumbonyikidzwa. Nokumunyikidzwa nani seguro izvo zvinhu zvandakaita. Hauna kumbonyikidzwa? Haiwa handina. Ko mwana anomboti sekuru Kanengo vanomudzwa nyaya yokwandudza nyaya yomuzukuru wangu. Handina seguro. Asi iwo ndo akazondiudzawo zvimwe Unoita zvakati. Hongu. Handiti. Ndizvo. Zvakanaka muzukuru, ndinoda kutibatsira. Sirokazi. Usununguke. Muzukuru uyu akapinda mudare akabatwa dare nasekuru. Ane zvinhu zvaanazvo zviri munyama make. Zviri kumufamba. Dambudziko kuvana rakakura. Muzukuru uyu akatoromba ende kana ndichimuona muzukuru wedu muroyi. Uroyi uri pakasiyana siyana. Kuna uroyi hwekuti nyama yemunhu. Kuna uroyi hwekutora tonic kuisa muchikafu poison ye munhu ubva atofa. Asi nyama yemunhu haudyi asi wese uroyi. Kuna uroyi hwekunotsvaka mushonga unovhiringidza upenyu hwemunhu. Asi haumuke haudyi nyama dzevanhu asi mushonga unenge wakanoutora. Handitika? Asi mushonga wokukwadza vanhu vari kupenga, vanhu vakura usiku nezvinhu zvino zvakaipa wese uroyi. Saka uroyi unosvika kuma 20 wakasiyana. Kuvenga munhu chako kungovenga munhu pasina zvaakuitika. Uchimuroyera tsiva uroyi futi because chinonzi uroyi. Kuvenga kwakakura kunobereka godo. Godo rakura kwakubereka kuuraya. Handitika? Mumwe anongorwadza kuti but moti yanhengika iri kundirwadza. Anotora zvipikiri chete zvonorora pakuti mota yakapinda bva kuti uroyi futi. Saka chinhu chinonzi uroyi hutsinye. Handikuona muzukuru. Saka iwewe utori muroyi izvi. But uroyi hwako manje haudyi nyama yemunhu. Bhoza vazhinji vanoda kunzwa uroyi hwekuti munhu atodya munhu. Vanonzwa kufara. But wese uri uroyi. Bhoza vanotsvaka zvinhu zvakaipa zvakukanganisa mhuri yako, zvakukanganisa madzimai. Handiti? Noti kana munhu achisikwa haasikirwe kunzi asangana nematambudziko. Sematambudziko ekusangana nemhuri dzako. Handiti? Saka chitsanangura kuti uroyi hwako hwakafamba sei. Pamusoro seguro. Ndatenda hangu muzukuru wangu. Inini ndakainda kune imwe n'anga. Inova n'anga yandakanga chinda kunopa munda. Saka takafamba tichirondedzerana pamusoro pokuti ini ndada kuti ndokupiko pacho tukuti tiri pa pamusoro isekuru inonzi nenge n'anga chenzani Masanguzi. Taura zita rako. Pamusoro isekuru Kanengo ini inonzi Nenge, ndogara pakati. Ndati dambudziko rangu sekuru Kanengo, nyaya yangu yakamira yakadai kuti kwandinoita kuno kuti nomwe muzukuru zvakutondinetsa pafundi sekuda kuromba. Sekuru Kanengo arombesera. Asi nomuzukuru kuti ndinetsa kusekuru damari dauzazoromba. Saka ndoti muzukuru ari kunzwa azive kuti kuromba kune kwazvakanakira, kune kwazvakaipira. Handiti? Saka chinyatsa kutsanangura kuti zvakaitikira kupi ende uyezve unonzarisa rako. Pamusoro izvi Mambo wako ndiani, sabhuku wako ndiani. ini ndinonzi Asero Zimbero. Ndinobva kuChomutukutu. Kurushinga. Bhuku ramuzara bani. Ari mwana ndiye ari mubhuku. Mambo ari Rusambo. Chief Rusambo. Chief Rusambo. Chief Rusambo arondiziva singaite. Rusambo aya. Handi. Ndiri imomo ndakaenda kune imwe n'anga. Nokuti takachitobva yati kwataitobva kunomupa munhu. Pataibva kunobva mupa ndabva tatsanangurira pamusoro pokuti ndaida kuti unditire hoko dzokuchengetedza pamba. Akati zvirokwazvo ndinogona kukubatsira. Ranga riri zuva rokutanga. Repiri akazonditi tichautore zvinhu zvako zviya izvi. Tidini tikugadzire pamba pako. Takabva tose kumba kweya. Tasvika kumba kwangu. Kwake takatora tiri vaviri. Kwangu ndokwakazosvika ndokuona vanangu variko. Ndokubva taunganidzana vana vangu ndobva ndavatsanangurira kundo zvandiri kuita. Tiri ipapo n'anga yakazodini yakazopinda pamba paya ndobva yachiranga kugadzira paaitsveta mishonga yake. Aifamba ichitsveta mishonga yake. Mishonga yake yakazosara. Mishonga yasarai chitemerehwai munyama dzenyu kuitira kuti
mugogara makadini makasimba. Mushonga wacho ndakatemererwa yatemererwa nganga yakadini yakasimuka yakadzokera. Igore ra19 ya 2005 pa 2005 2007 zvinhu zviya zvakachitanga kuchifamba manje munyama zvakachitanga kuchifamba munyama zvakutanga kufamba munyama. Saka munyama umu sekugarawo ndakanga ndagara kuti ndichitorota zvakatanga kuuya kumusoro ndobva ndachita maraini apa panga paine picture yechishiri changa chiri kusaso chachakatasereka sechishiri. Saka pfungwa dzanga dzakaita semunhu akutopenga. Pakupenga papaya ndakazoti usiku ndakarara zvikanzi aiwa pazvinhu zviri kufamba munyama mako tsvaka waya ukwizire waya iyoyo upote uchizvibaya-baya munyama mako imomo. Ndakata saizvozvo makusena ati ndakafuma chitora chikwizira pai zvinhu zviya zvakatanga zviri zvichiwanda zvawanda kuti zvinhu zviya zvakazodzika nenyama zvadzika nenyama mumiri wese zvanga zvangova izvi saizvozvo ndakazopedzisira ndakushinza aiwa zvinhu zvavakuwanda kuti chitsvaka nareti upote uchizvibaya-baya futi nenareti kuitira kuti zvikubatsire. Pakubatsirwa ikoko zvakaramba zvichiita saizvozvo zvikanzi ranga rava gore ra2008 zvikanzi zvinhu zvako izvi zvakutoda chirasa waya idzi uchishandisa minzwa ndiyo ndakaenda kuchitanga kushandisa paminzwa ipapo 2008. Pa2008 ipapo amai vakanga vaenda kumunda ndikakuti pamusuwe gore riro ndandatobuda zvangu iri 2008 iyoyo ndandabuda mbuya mai vasara vachienda kumunda. Pavakaenda kumunda amai vakanodonawo ndobva vatsemuka gumbo kudaro ndobva gumbo riya rataronda ndobva vatanga kubatsirwa pagumbo ipapo vachibatsirwa kudaro gumbo riya rara ndakaramba chidzimba saizvo chiramba chidzimba chingoti kudonhawo zvako. Asi mai pakudonha kwavakaita vari kumunda vakazorosvika kumba ndokwakatanga kuchizvimba gumbo. Chibva ipapo amai vakazoti rimwe gore futi rakadonha futi gumbo iroro ndobva raita futi chigwere chakati chimwe chete. Chigwere icho chakaramba chichiita saizvozvo. Tiri pagore iroro futi amai vakatanga kuchita chigwere chechibereko vata chigwere chechibereko ndobva taenda kuna dokta zvikaenda dokta chigwere chamuri kushandisa ichi chibva chiparadzana mumba hamuchifaniri kusangana mumba. Zvakaramba zvidini ugwere hwakaramba huchienda pakuenda kwakaita ugwere uhu takambofamba ndakaenda kumwana wangu kubhindura. Pandakaenda kubhindura uku ndakaenda kuchirwara mani ndakuenda kubhindura we zvikana nomwana wangu ngatimbofamba timboenda kuvaprofita noti vanogona kuona kuti ndingabatsirika sei. Tasvika kuya uku anga yaya yakati mune zvikwambo pazvikwambo izvi inhanda kuziva kuti chikwambo chii zvikanzi pana zvinhu zviri kumba kwako zvinoita kuti zvinogadziriswa. Nganga yatakaitsvakura ndobva taenda kati kuti ndichaenda kwedu kucho mutukutuku aiwa ndega ndingogadzirira muno mubhindura ndobva yatenderera pamba pomwana wangu. Pamba pomwana ipapa ndobva yatanga kuita zvake zvounganga huya aita zvounganga huya. Paiva nomuprofita wakanga aripo takada kuti unongosazi chingoongorora kuti chii chiri kuitika. Muprofita ndobva azoona kuti pakunonga waita mungangai yanga inonga zvinhu zvefeki. Apedza kudaro zvikanzi ndapedza zvikanzi nemuprofita zvinhu zvavanonga izvi zvinhu zvako zvavanononga izvi ndizvefeki. Ndobva adini vakomana avo vada kutanga kutomurova zvikanzi aiwa handisi kuda kushandira newe. Ndobva ipapo futi gore iroro takazosangana futi nemwe n'anga yakanga irimo futi patutu ipapo ndobva tatorara nen'anga tikazotakurana nemwe yacho yatakazotakurana nayo tobva taenda nayo kumadziva. Taenda kumamadziva ndobva taenda kuchomutukutu nayo n'anga iyo. Tasvika futi kumba yakatanga kutenderera futi yatenderera kudaro ndobva yabata futi zvefeki. Muprofita yanga aripo zvinhu zvako kuti zvinhu zvabata zvisiri izvi. Muprofita yanga kuti aiwa zvinhu izvi hazvisi. Saka ipapo tanga kuzoti zvinhu zvavatibatira izvi hachamara hazvitibatsiri izvi. Asi semunhu watafamba newe hatingokunyara kuti aiwa mari chete tongopa mari ebhazi udzokere kwako wabvako. Saizvozvo zvinhu zvakaramba zvichiita saizvozvo kuvana zvakaramba zvichitambudza vana zvakaramba zvichitambudza sokuna ndingangoti sokuna my talent mwanasikana akazvara mwana
mwanasikana ndobva mazara mwana kudaro mwana uya ndobva afa ndonibvapo toenda pamwanasikana futi ainzi Lois ndokuzara mwana futi ndobva afa ndokuzozvara futi mumwana wechipiri abva kumunomo murume ayo haachagara muno murume nemukadzi anozara vana vasingabatsiriki mwana wangu ndobva auya pamba kudaro ndobva aenda kubasa futi ndokuchinosangana nemukomana ndobva vatorana nemukomana ndobva vaita mimba futi aita mimba ndokuzvara mwana ndobva yatazikara futi ndiri pamba pandigere papo ndino mwana wangu anonzi Bernard ano mudzimai wake akaroora mudzimai wake wakabva kwagutu wakati vigirwa nehazvanzi yake kana kuti sezvo imi mugere kunoku kuti muchakwanisa kuti mupote muchinotsvaka vasikana saka ndikugire musikana wanda kuvigirai chigarai naye nanhasi mwana wangu asati abata kana mimba atova nemakore kuti atokwana ku7 yes haana kana mwana ndoma matambudziko anditosangana nayo pachikamu chezvikamu zvandakatora ndiri ipapo panyaya iyoyo ndakaramba ndichingotambudzika kutamara ndazama ndobva ndazoenda kwatudu kwandakasangana naamai vakanga vari ikoko amai futi vakanga vachibatsirwawo nevamwe vaprofita vakanga vari ikoko ndobva tasvika ikoko zvikanzi ababa zvinhu zviri pamurimu zvinhu zvikwambo zvinoda kubviswa zviri kumusana kwamakatemererwa ikati tange tadi tabvisa tapara kutemererwa kwamakaitwa ndobva vapara kudaro zvinhu zviya zvitiri zvinongodini zvinongorimo asi takaona pakuita kwakati vakomana ivavo zvaikanga zviita sokudzoka zvichiita mbijana asi zvitiri zvichingorimo asati zvapera pakugadziriswa kwandakaita navakomana ivavo ndakazodzokera kumba zikanzi navakomana tichazoya tokubatsirai baba tichasvika toda kuzotaurana nani nemuprofita uya wakakuti nen'anga yakaudini yakakugadzirai vazame kukubvisai zvinhu zviri munyama menyu vakaita saizvozvo ndakavasiya vakapedzawo mazuva ati vakaita vhiki ngani nekuti pfungwa dzangu dzinopota dzimotitami dzisingatoriwo zvakanaka takagara kwenguva yakati rebei ati asati akupedza mwedzi miviri ndakazoona vasvika kudaro vakasvika ndokumbetawo minamato yavo taita minamato yavo ndokuzosumuka makuseni zvikanzi handei kuti tinoona baba vaya tasvika kuna baba vaya ndobva vakomana vati tauya nababa vedu avo tachikumbira kuti muvabvise zvinhu zviri munyama mavo tachikumbira kuti muvabvise zvinhu zviri munyama mavo sezvo miviri yavo haisiri kuita zvakanaka taura kuti ndingakwanisa kukubatsirai zvenyu zvandingakubatsirai nazvo saka pakutaura kwavakaita ikoko ndakazokasira kunovagama ndikati aiwa baba pane zvinhu zvamakandiisa ini mukati menyama dzangu zvamakandiisa mukati menyama dzangu muka ndoda kuti zvibve ndobva pakasvika kushanduka nganga ikati iro kuondisa uko manje hakusisiko manje izvi zvanga zvataura pamnaikwanisa kuri kukubatsira mutaurirewo manje zikanzi ndo pasvika vamwe vana vavo vaida kubatsirikawo pai vakanga vava sabhu vakanga vauya kubatsirika kuti vanzi kuti zvavadana kumusangano vanga vari musangano we vanga vaungana vana vebhuku ravo zvikanzi ndachikumbira kuti mumbodini sezvo mataura kuti ndo zvamunoda kumbotaura neni chimbotsudurukai mumbodzokerai kumba kwenyu mukozvaenda topedzerana kana ndambotaurana navana vangu pakutaura ikoko takadzokera zvedu kumba tadzokera kumba kudaro takanoti garei tiri kumba ikoko vakataurana nevana vavo ndoti dzakuenda kuma 2-3 ikoko ndobva tazodzokera kuya ndobva tatanga kuchitaura nyaya nen'anga ye pan'anga ye takazotanga kutaura chiti vakatanga kudzokera futi vakomana vakati chindibvisiraiwo zvinhu zvatanga panapa tavinga kuti mutibatsire mutibvisirewo chi zvinhu zvinomwana zvina baba tachikumbirai please tibetserei baba vakaramba vakazoti namashoko amakazotaura na baba avo hazina kunyatsa kundifadza
mukutaura kwavaita iko ndikati ndoba ndakazoti zinoseneka ndichikutaura itsananguro chaiyo chaiyo baba imi nemazuva 2005 takanga tiri tese tichibva kumunda ndikakutaurayi kuti baba indada kuti munondicherera chi munondidzikira hoko dzekuchengetedza pamba tiri tese baba ivavo vakaramba ati aizvo handizvizivizvi hatizvo handizvizii takaramba tichitaurirana kudzamara baba vana vakomana ndobva vachitanga kupenga manje kati zvese zvamuri kutaura panapa handisi kuzvida chichi muri kunyepera baba vedu chichi paya nditanga kupenga vana vaya sezvo baba ava kuramba kwavari kuita vaikachi vana vava zvavaika vana vavo ndobva tati nyaya izvi iri kutinetsai ngatichidini ngatidzokere zvedu baba zvari kuramba izvi ngatidzokere asi nekana toramba tichivatanangurira kuti baba zvini ndimakandipa kunyari mukaramba kunyari mukati ase ndimakandipa zvinhu izvi negore ra2005 baba vakaramba kuti ambatikanza vakomana ngatichienda zvedu tingauramba dzimwe nguva dzozopedzwa tataurirwa mumashoko asiriwo ngatisunga hedu tiende ndobva tasunga tadzokera kumba tikasvika ndokubva tagara zvedu ndobva tamirirawo chikafu chedu ndobva taita minamato yedu ndobva vakomana vadzokera zvavo kupindura kwavakanga vachibva. Saka muzukuru komana dambudziko ndinodika rina baba iri muzukuru vaya panapa takavataurira chokwadi ivo vari kupupura nomurongo baba wenyu vari kumanikidzwa here? Aiwa vasi kumanikidzwa. Muzukuru uri kupenga here? Pamwe toti pamwe kutaura zvikuru zvekupenga ka sekuru ndiri kutaura chaizvo zvandakaita zvaukaita nemaoko angu sekuru udati zvipere sekuru ndoda kuti zvipere sekuru nemhuri yangu ndigare zvakanaka. Mchembera ari kupindura akatochengetwa nomwana uko hakuchatogareki kwakuita sei saka chifano zvizere kuti makaromba makadeura ropa revana vazukuru vana vakwasha patakaenda kumba kwen'anga baba vacho notaura kuti zvinhu zvako zvakundinetsa handichazvikwanisi. N'anga yakataura kuti inini mandipuma saka ndakutengesa mombe ndiende kupi kwachifi zvechi wakatengesa mombe wakaenda kwachifi tikashedziwa kudare mambo akati ndobva atsanangura nyaya yako ndakaona anyandoro vauya pamba pangu vachiti makandirombesa zvinhu zvino ine handina kuvarombesa baba vanobva vatsanangura vakati zvandakataura shuwa chokwadi munhu yakandirombesa 2005 svikanzina mambo manje handigoni kuti iwe n'anga indanobvisa zvinhu nokuti iwe uri kutoramba kuti nditi nyandoro wapfuma munhu iye aita shuwa ndo zvatakaitirana zvinonetsa vari vaviri saka nyaya ndakuita ndeyekuti ndakuchikupeya mupurisa wangu mufambi kana mafamba riziva kuti chaya nomupurisa wangu ndoye handichapa judgment nayo saka zveshe wakati pamupurisa ndobva tafamba 1 week tichifamba ndobva tasvika pano wokutanga ndobva watsanangurirwa nyaya yekuti ko zvakaitika panana baba hauzi kutorerana vakadzi kana kutorerana munhu ushamwari uri apo ndo hwakaitika vakapanana zvinhu asi zvinhu zviye zvaakuchinetsa saka baba enda munobvisa zvinhu zvipamba pemunhu tichienda pane wechipiri vakatsanangurirwa zvimwe chetezvo asi tichitanga kusvika pakubatsirwa ipapo vaitsanangura kuti imimi ndima uya kwandiri maakundidzimaidzirei kuti ndisaona imimi ndima yako yakubatsirwa pamba pangu zvino zvisinei anonzi nyamusangudzi ndiani ndobva atsanangura zvikasinzi enda unobvisa zvinhu pamba kababa zvanyanga ndobva taenda pane wechipiri aingotsanangura zvimwe chete wechitatu achitsanangura zvimwe chete kusvika vatakanga tapiwa namambo zvepamutemo wedare ramambo vakwana 3 ndobva mupurisa ati takuchidzokera kudare kwani kwamambo igore iro rino zvakatanga takaenda kumba kwen'anga musi wa 20 n'anga yakafa rini manje yakafa muna August apa asi ajara zvi asi aisa zvi saka patakabva mupurisa apa ndingirigiri judgment yakawana kumaprofita kuna mambo mambo vakabva vati ngaenda anobvisa zvinhu pamba pomunhu zvekare adzosere expense yezvinhu zvakati imari dzavakashandisa n'anga judgment mambo vakapa judgment n'anga yanga isipo
ndobva vati tinongotonga nechidhina nokuti purisa akaenda kunomuudza kuti muri kudiwa kupi kwamambo haana kuenda. Saka pakazoenda mupurisa nejudgment kun'anga kunotaura ndozva judgment yapiwa namambo, akabva aramba kuti n'anga iye ikati ndoda kuti appeal. Ndokubva yaita appeal kwamambo iye mumwe chete iye vaita appeal. Isu takabva takumbira ndandiri kuno kupindura samboni yakasvika iri Saturday, ndobva ndafonera kwamambo yoko ndikati tikukumbirawo kuti muite fedha because tanonoka kunzwa samboni hatina kugadzirira mari dzedare. Ndokubva wandenzwisisa vakati urati munoya next week. Saka next week yachona chipiri n'anga yakabva yaita se yakabva yafa. Takazoenderera mberi nedare tava vana tega tega because pakafa n'anga vana ven'anga ye vakabva vaenda kunorova baba nasabhu chinzi ndimakonzera kufa kwani kwababa nokuti makauya pamba pedu. Saka havana kuzokundawo kuenda police case vakaenda but nyaya yacho yakatsika tsuka futi. Saka takazoenda mberi nedare tava vana tega tega. Saka inini mambo vakanditi mune mhosva. Mhosva yamakaita ndeyekuti makasvika pamba pemunhu asi munhu uya obva ava. Saka ndiye makakonzera kufa kwomunhu. Saka uya usaini mafana kubvisa mombe mbiri. Ndikati ini changamira handikwanisi kuti ndisaine judgment yenyu because haina kundigutsa inana kuuraya munhu. Chinoratidza kuti ndauraya munhu chii? Zvikasinzi vese vachibva vatonditora chioko zvikasinzi uya usaini mangwana zvinozokushatira uya uite sei? Uya usaini. Saka ndakabva ndaramba kusaina ndikati aiwa ini handisi kusaini. Nyaya yangu haina kundigutsa zvikazi kana usina kugutsikana enda kune rimwe dare. Zveshuwa wakabva wati tichisimuka ipapo endai kune rimwe dare. Ndobva tabuda ndakazoona baba vakuuya kumba nebepa ravanga vainaro vachiti mombe dzaamai dzatorwa kumba mbiri. Pakuda futi expense yevakomana yakashandisa kudare zvikwambo izvi hazvina kubviswa tisi tine dambudziko. Mombe dzaenda zvekare ende hadzisi dzababa vavo hande dzaamai. Saka tiri kunatsokuona sekuri kuti nyaya yababa iyi iri kutipa problem after problem. Munhu akasiyajara zvinhu akatorwa pasi. Munhu akajara akaenda haana kusiya abvisa zvinhu zvake. Kumba kwacho hakusi kugarira. Amai vari musango. Saka tinotenda sekuti tinotenda mukoma Robert atisvitsa pano kuti tibatsirwe nasekuru. Nokuti ndatatopererwa. Vanin'ina nehanzvadzi kuti titaure tibatane tironge chinhu chimwe chete havatisi kutobatana. Ndiri kungomirira nyaya yacho ndiri ndega. Saka zvipo zvacho zvakutondiremerawo mari yacho handisisina yokuti ndikwanise kuti ndienderere mberi. Saka ndinotenda hangu mukoma Robert takumanei vandisvitsa kuno kwamuri sekuru. Ndakamboenda kuZBC vakatadza kundigachira. Ndikambotaura kunana Bozhongora vakatadza kundigachira. Asi ndotenda mukoma Robert kuti vakandinzwisisa ndasvika kwamuri sekuru. Tenda. Hiro basa akanengoka iro. N'anga yakafa sekuru yasiya yakajara yakafira futi. mombe dzakatorwa. Mombe dzakaenda. Vamwe vakamboenda vakabvisa zvinhu zvefeki. Kana akaenda kabvisa zvinhu zvefeki. Dambudziko harisi kupera. Zvinhu zviri kufamba munyama. Aiwa rega isisi. Ndakazopuwa rimwe futi zita kandakunzanza makutumure kanzanza matakanura ndakunzi makutumure. Right, azuruka nyaya itu chasumuka tese pano. Nyaya yenyu yakasvika maoko mamambo asi mambo anofanira kuzviziva kuti sekuru Kanengo vari kuuya munzvimbo merushinga. Nekuti takadzama tapinda funda makuti Kanengo akapinda musha mangu anobva ambondiudza akazoita zvinhu zvisina kana basa rese. Saka isusu tinofanira kusvika mumaoko mamambo. Mambo kutosumuka tinobvisa zvinhu. Nhau dzenga tizogadziso dzakuzogadziwa namambo. Asi zvinhu tikunobvisa. Chaizvo zvavakatora ndoti kunobvisa. Ndimazvona. Saka ndo nhau iripo saka tichakupai date. Tanzwisana tinobvisa zvinhu zvipi? Pachinhu kuti ndopaziva zvisingaite. Kwarisamba wachindokuziva zvisingaite. Handikuona pachinhu kutokona nechimanda. Asi tikasvika pachinhu kuti taenda kuchitepo. Pachitepo kuti ndovaziva ndakamboshanda wananyatsato kuziva kwese ko. Saka tinosangana date ndokupai izvezvi. Tendangwa. Ndechimwe chekutaura kuna sekuru.
Baba. Mungu ndirazi mundu kutaura. Ataura muchidimbu. Ndofira kuti basi wakatatana sekuru kudayo. Ndokumbira kuti sekuru vandikudza nemhuri yangu kuti ibve mune chakaipa. Ndinotenda. Andiri. Tinotenda Vanyandoro. Ndivazi mbeva kana kuti Vanyandoro vakasumukawo sekusumuka kunoita vamwe vana Samusha vachiti rega ndinotsvaga mishonga yekuti ndisimbise pachivanze pangu, asi havana kuziva kuti vakanga vakunokoromora matambudziko mazhinji aita kuti vazofamba muzuva ranhasi. Vanoti ivo n'anga yakavapa mishonga iyi, mushure mekunge yavapa mishonga iyi yakazotanga kuramba zvinhu izvi zvapanduka kuti aiwa inini handizirini ndakakupa zvinhu izvi. Vakafamba nenyaya iyi vachizama kuti matambudziko avo abatsirike, asi n'anga iyi yakazosvika pakufa. Nanhasi uno pari zvino vachiri kusangana nematambudziko ekuti vana vari kusvodza pamuviri, vakomana havasi kuroora ende havasi kuita vana. Ivo vacho vanoti munyama dzangu ndinonzwa zvinhu zvinondifamba. Pari zvino regai ndidedze mwanakomana wavo wavari kufamba naye tinzwe kuti chii chiri kutora nzvimbo. Vandigere nawo pari zvino ndimukoma Josias Nyandoro, mwana wasekuru Zimbeva. Arikuda kutitsanangurirawo kuti zvii zviri kutora nzvimbo mukati memhuri yavo. Mukoma Josias, makasimba? Tiripo makadiwo. Aiwa, tiri nani. Kuri sei kurushinga? Kurushinga kutsvene zvako. Aiwa, tinotenda. Kazhinji ukaona munhu asumuka netsoka dzake ati rega ndimbononyeura nyaya kuvakomana veZim News Beat TV, panenge paine matambudziko anenge achiitika. Mazhinji acho tanzwa sekuru vachitsanangura, asi imimi ndati ndikupewo mukana wekuti mutitsanangurire kuti zvakatanga sei kuti tizosvika patiri pano nhasi. Ndinotenda. Nyaya iyi yakatanga 2005. Pakaenda baba kunotora mushonga kwa Masangudza. Hazvina kutora gore mushonga uyu wanga wakunetsa. Matambudziko mumhuri anga yavapo. 2016 takambotora vamwe maprofita vachiti vabvise zvinhu izvi pamba, asi vakakundika kubvisa zvinhu. 2017 takatora futi mamwe maprofita maviri ese, asi vakakundika futi zvekare. 2024 uno topatakaenda kune vamwe maprofita kunonamata munin'ina wangu, ndokubva vatsanangura nyaya yedambudziko riri pamba. Tikawirirana naro sokuti dambudziko tatagara tinaro. Tawirirana naro, baba vangu ari kumusha esitatiri kuno kubhindura. Baba vakazouya kubhindura, ndokubva taenda navo kuchechi ikokuye, ndokubva vasvika ndobva vabatsirwa sokutsanangura kwavaita. Ndokubva vanzi namaprofita, dambudziko renyu riri pamba penyu hariperi nekushedza muprofita kuti azobvisa wamashura. Munoramba muchingobhadhara munhu but pasina chinoita se chinopera. Dambudziko renyu rinotopera nokutoenda kun'anga yakakupai zvinhu izvozvo kuti ite se itore zvinhu zvayo. Ndo chete solution iripo yokuti mugone kupedza dambudziko riri mumusha menyu. Mukasadaro, mukasazvigadzirisa muri vapenyu, mhuri dzenyu idzi dzinosara dzichitambudzika sokutambudzika vari kuita izvezvi. Zveshuwa baba vakazvigachira, vakapiwa minamate vakapiwa sokutsanangura kwavaita. Isisu takazoteerana namaprofita kumba musi wa 20 July. Tasvika nemaprofita pamba, vakaita basa sokutsanangura kwaitiwa. Kwachena ndobva vakatsanangura vakati, sokutsanangura kwatakaita kuye baba, ndimi mune kodzero yokuenda kune n'anga yakakupa ichi mushonga, mutaure zviri pasi pemwoyo wenyu, nokuti imimi ndimi makapandana muri vaviri. Zveshuwa baba vakataura vakati, inini mushonga uyu handichauda nokuti wanditambudza, wandiparadzanisa nemhuri dzangu. Saka ndakakodzera kuti ndiende ndinodzosera. Shuwa takasumuka pamba 21 July kuseni semhuri. Maprofita vakangowawo kutiperekedza kuti vangonzwawo zviri kuita se zviri kutsanangurwa. Ndobva takumbira sabhuku mukuru wemunharaunda, tikati handei munonzwa nyaya tiri kunotsanangura uko, hatisi kurinda hondo nomunhu, asi tirikuda kuti vawirirane nababa sokuwirirana kwavakaita pakutanga. Zveshuwa takasvika kumba kwen'anga, baba vakatsanangura nyaya yavo.
vane dambudziko ndofunga mariona rokuti njere dzavo dzinomboita dzichiita kunge dzinokata, saka zvimwe zvinhu zvazvo zvichikatika. Saka vakabva vatsanangura nyaya yavo vakati Tsano, amai vangu imurewa, iyo n'anga imurewa. Vakati Tsano, zvinhu zviya zvamakandipa zvakunditambudza nemhuri dzangu kumba, handati muchitora zvinhu zvenyu. Zvikanzi zvinhu zvangu zvipi? Zvikanzi mushonga wamakandipa wamakandigadzirira pamba uye. Zvikanzi handina mbokupa mushonga iyi. Chandinoziva ndechekuti wakauya panapa uchirwara uchizvibaya-baya. Ndokubva nemwana wako kureva inini. Vakakumbira kuti tirapirewo baba wedu, ndikakutemerera nyora dzokurapa urwere hwanga uinaho. Ofu icho urwere hwakatozotanga vatobva kun'anga vatotora mushonga uyu. Saka handina chandinoziva panyaya yauri kutaura, uri kutondipuma. Zveshuwa mumwe watati naye muprofita akati ndachikumbira kana imimi musina chamunoziva, chivabatsirai muvarape kuzvitemera kuzvibaya-baya kwavanoita kwavanoita. Zveshuwa n'anga yakati ini handichakwanisi nokuti nyaya yavatanga kutaura ihobe. Saka hazvichaita kuti ndichavabatsira. Nyaya yandakutoita ndeyekuti ndakutengesa ng'ombe ndiende kupi? Kudare kwamambo. Zveshuwa takabva tati zvamaramba yenyu asi nhau yatauya nayo ndiyoyo ende tese tinoiziva sevana tanga takura. Haisi sikireti yekuti makazviita mega usiku, makatozviita masikati kuma9 kwakachena, vanhu vese vachiita se vachiona. Saka kana maramba yenyu hatingagona kukumanikidzai. Zvikanzi ndakutotengesa ng'ombe yangu. Tikati zviri kwamuri. Zveshuwa vakatengesa mombe vakaenda kunomangara nyaya yavo kwamambo. Vasvika kwamambo takashedziwawo neSamuel. Tibva tasvika tikati vakatsanangura nyaya yavo kuti ndakaona baba wavo vauya pamba pangu nevanhu vavanga vainawo asi vaiti ndevemhuri, vachitaura kuti ndine mushonga wandakaisa kumba kwavo, ini handina mushonga wandakaisa kumba kwavo ini. Zveshuwawo baba vakatsanangura kuti inini kufa nokuora wandiri kuziva ndiani? Ndimi makandipa mushonga wokugadzira pamba. Mambo vakapa judgment kana kuti vakapa mutongo watakafarawo nawo tese mudare imomo vakati kuti nditi iwe Masangudza wakaisa mushonga pamba pewaridzi, iwe uchiramba ndinenge ndakudzvanyirira. Kuti nditi imimi anyandoro makapuma munhu uroyi, imimi muchiti shuwa ndiwe munhu akandigadzirira pamba, ndinenge ndakudzvanyirirai. Saka nyaya iripo ndeyekuti ini handichaziva chokwadi changu chakuchibva kuti mupurisa wandichakupai mofamba. Result ichabva kumupurisa wangu pakufamba kwamunenge maita ndokuchaita se ndo yandichapa mutongo nayo. Zveshuwa takapiwa mupurisa tikasumuka pamba musi wechipiri. Vataura kuti mande but sitakasumuka chiri chipiri. Ndokubva taenda kurushinga wanga wachitsanangura. Takasvika pan'anga yokutanga. N'anga yokutanga ndokubva yatsanangura ikati mauya kuzobatsirwa ndimi. Ko muri kundidzimaidzirei kana mauya kuzobatsirwa? Handi ndima ndivinga kumba kwangu. Ko muri kundidzimaidzirei? Anonzi Nyamusangudza ndiani? Zvikanzi ndini. Zvikanzi nyaya iri apa haisi yokutorerana vakadzi kana kuti kunetsana pamugano ende hamusi hama nehama. Tikati hongu. Zvikasinzi nyaya yenyu iri apa ndeyeushamwari, makapanana zvinhu paushamwari. Baba ndobva wadaira vakati hongu. Zvikasinzi manje zvinhu izvozvo zvaakuchinetsa, saka Masangudza enda unobvisa zvinhu pamba pemunhu. Masangudza akaramba mumwe akati izvozvo ndo zvandiri kuramba zvokuti ndakaenda kugadzira pamba pake handina. Zvikanzi asi kana ndakunyeperai enda henyu kune vamwe, asi ndaona kumberi kwamuri kuenda futi muchaita se muri kunoudzwa nyaya imwe chete iyo. Zvekare kune vamwe vamakabatsira vakagadzira pamba pavo, kune vanhu vari mumashure vanotokwana 10, verengai munyore pasi. Mupurisa handiri kuzvinzwa. Zveshuwa zvikanzi handisina kwanichaenda, ndapedza nyaya yenyu. Mangwana acho takaenda kune imwe yechipiri, in'anga muprofita inonamata chechi yechedza nerima. Ubva akatanga kutishandira nechiprofita. Akati ko imimi mauya kuti tubatsire nyaya imwe chete iyo yakatsanangurwa nen'anga. Ko muri kuti dzimaidzirei? Muri kuti dzimaidzirei? Mimi ndimauya kuno. Saka vakabva vatoita kunge zvohasha zvezve maprofita aya. Ndokubva mudzimu watobata. Wabata mudzimu ndokubva wazoenda kwata nguva yangu haisati yakwana kuti ndishande basa. Ndobva mweya mutsvene watanga kuita basa. Zvikasinzi Amasangudza batsirwai because pamba penyu pane dambudziko. Dambudziko ravapo nderekuti wese ari kuuya ari kunongedza imimi panyaya yokuti makabatsira vanhu vakati wandei muchivagadzirira pamba.
Saka ndiri kuona nababa ava vari kuchema futi nemi makwagadzira pamba pavo. Saka chokwadi chiripo ndechokuti endai munobvisa mushonga uri pai uri pamba pava Nyandoro kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndokubva tazoenda pane wechitatu isisi tanga tiriwo kutevera ivo ndo vaitsvaga maprofita yavo. Ndobva wati kune vari kuna Mukonde vanzi nemwana variko kune maprofita akawanda. Zveshuwa takaenda kuna Mukonde sokutsanangura kwavaita. Tasvika kuna Mukonde kuyo vakabva vanzi ko mauya nenyanga yekuda kuti dzimaidza kuti zviite sei nemaprofita aya. Ndobva zvanzi musondozitora mbiya uko uvagezese mhepo kuitira kuti vabvise mweya wakaita se wainawo kuti dzimaidza. Zveshuwa wakabva wanzi baba Nyandoro namasangudza uyai kuno kumberi ndokubva vaenda zvikanzi batana maoko ndobva vabatana. Ndokubva vadzoka kwatiri vana zvikasinzi imimi muri mwana wa Nyandoro ndikati hongu zvikanzi uri mwana wamasangudza zvikanzi hongu zvikasinzi imimi muri vairi munofana kutowirirana nekuti zvakaitika pavanhu ava vaviri ava manga musipo vanhu vaviri ava vakatoita nekuwirirana kwavo saka imimi hamufanira kuvengana. Ndobva vaenda kuna nababa zvikanzi batanai maoko ndobva wasumudza maoko zvikanzi nasumudzei katatu ndo pakatanga kuchitsanangurwa nyaya yamasangudza yokubva kuti vawane urongwa hwaurapwa hwavainawo kwavakahutangira kusvika pavakazosvika pabo baba urongwa ihwohwo zvese zvakabva zvanzi bvu pachena havana kuwana chokupikisa panyaya iyoyo zvavakaita pang'anga yekutanga. Tiri kufamba kudaro n'anga yanga yakutorwara nangoti patakasumuka chipiri n'anga yanga ichirwara ikatoenda pa health worker kuti itorwe ropa kuti malaria because vaiti masymptoms andiri kunzwa imalaria. Ndiri kana ndikatestwa malaria haibatike but nditoziva kuti imalaria. Zvesho vakatestiwa vakatadza kubatiwa malaria iyayo vakazotengerwa mapiritsi $4 nemwana wavo ndo yavanga vakuita se vakunwa. Vakatonzi mapiritsi aya hamufanirwi kuramba muchaputa foja chimbomirai kuputa foja kuitira kuti mapiritsi aite se ashande asi iyo foja vaiita se vaiputa chete pese ipapo. Ini ndaitowadzumao zvokuti kana pataifamba ipapo taita sevanhu vakavengana taitotaura nyaya tichitoseka panguva yekuti tiri kutandara. Saka ndaitotaura ndichiti sekuru handiti maudziwa unzi regerai kuputa foja zvinokupai dambudziko futi. Saka takasvika pazuva rekuti tadzokera neresult kwamambo yava Sande isusu tatisina chokutaura mupurisa wamambo ndiye anga ane chokutaura. Zvikasinzi ko masangudza wachona ari kupi zvikasinzi ndakaenda kumba kwake ndikamuudza kuti uri kudiwa kudare kwamambo haana kuuya mupurisa uyu zvikanzi haana kuuya. Zvikasinzi manje mutemo watinoita kuno kudaro ndokuti kana munhu audzwa apiwa samoni kuti ari kudiwa akaregedza kuuya asina kupa chikonzero tinenge tichiti apwa padare panyaya yake. Saka tinotonga nechidhina ndokubva vapa judgment yavo vakataura vakati ngaainde anobvisa mushonga pamba pavaNyandoro odzosera expense yemari yavakashandisa pakufamba kwavaiita yese. Ndokubva vandishedza vakati unofanirwa kubvisa $20 re-LC form. Bepa iri i-judgment form raundogara naro imimi semhuri yekwaNyandoro kuitira kana vakada kuzoenda kana kunga kukoti kana kupi kana kuda kusimudza nyaya imimi munongobudisa bepa ripi iroro. Zveshuwa takawirirana nazvo ndikabvisa $20 iyi ndokubva ndati judgment form racho zvikasinzi judgment form renyu richazoteera nomupurisa paanouya kuzozivisa masangudza nezvenyaya yemutongo watuhwa mupi muno mudare. Saka achauya nejudgment form renyu wokusikirai pari zvino toda kuti rifotokopiwe roita mapepa mangani 2 rokutanga richasara kuno kwamambo rechipiri muchagara muinaro imini. Saka ndokubva tabuda mudare mamambo. Chipiri vakabva vauya mupurisa kumba kwamasangudza ndobva vasvika ndobva vapa masangudza bepa remaminetse kwamambo kuti auye azobvisa mushonga pamba. Masangudza akati nini handina kugutsikana nemutongo uyu ndoda kuita appeal. Saka mupurisa akabva adzokera nejudgment form riya riya kwamambo haana kurisiya kumba. Ini ndatova kuno kupurazi kupindura ndanga takuita zvefoni zvokungotaurirana pafoni. Saka Saturday
ndo patakazofonewa zvichinzi Masangudza waya aita appeal kwamambo iye mumwe chete iye. Ndikati ndokubva ndafona kuna machinda amambo ndikati tiri kukumbira kuti muite further because nyaya iyi yasvika tisina kugadzirira. Someone yasvika tisina kugadzirira. Zvesho vakandinzwisisawo ndokubva variita further next Sunday. Next Sunday iyoyo isati yasvika chipiri n'anga yakabva yaita se yakabva yafa. Apa yange yatoturika nyaya kudai ndokubva yafa. Saka ndakatorelaxisawo kumba ndichiti sezvo complain ndadi ashaya kureva kuti kudare kwamamba kuchisina munhu. Kuma 7 yeSaturday next week yacho ndo ndakabva ndafonerwa nomuning'ina zvikasenza muri kuuya here kudai. Ndikati ko ndinoya sei ko handiti complain ndiwacho ndiye akafa here. Zvikasenze aiwa vana vacho ndo vaita vaita take off nyaya. Zveshuwa ndakafamba neusiku kuenda kupi kudare. Svika kudare kwekuya zvikasenze ndokubva yapiwa statement yokusvika kwatakaita pamba inova ndiyo statement yokutanga yakapiwa futi naMasangudza kuti ndakaona Wanyandoro vachiuya pamba nemhuri vachitaura so ndo zvavakaita. Asi vakazowedzera vachiti vakatora dhaga vakatora baba picture vakatobvunza kuti ko uri kunditorerei picture ko dhaga rangu uri kuenda naro kupi. Saka ndo nyaya yatauya naye muno mudare. Ndokubva ndanzibvunza mibvunzo mitatu panyaya yaita se yataurwa. Ndopandakavabvunza ndikati nyaya iyi yakasiyana here nenyaya yatakabva nayo mudare last week. Zvikasinzi yakasiyana makurukota ndiye anga kutoita kunge kundithreatena kundikaripira nyaya ipi. Zvikasinzi yakasiyana iwe pindura mubvunzo waita se wenyaya yataurwa. Ndopandakati saka inini handichisina mubvunzo wandichaita se wandichabvunza chirega ndipinde munyaya yangu zvizere. Ndakabva ndadzokera futi munyaya yekutanga iye masvikira atakaita pamba pawo nemafambiro atakazoita nen'anga kuenda kunobatsirwa nemaprofita nokuzopiwa judgment kwaakaita. Ndobva ndabvunza mubvunzo pekupedzisira ndikati saka n'anga yaimirira here kuti izoita appeal court mambo vapa judgment uye vakaregera sei dhaga richienda ivo vakachitori neumbowo hwokuti shuwa dhaga vanhu vatora dhaga iri vari kuenda naro. Vakadii kumimira kuti vanhu ndo paitotangira nyaya kozi itori neumbowo kai. Vakadii vakaregera sei vanhu vachienda nedhaga. But zvese zvandaitaura izvozvo zvanga zvisisina basa pakutongwa kwaita nyaya iyoyo because vese macomplainant achona nemakurukota vachona nga vato against inini. Zvokuratidza kuti panga paine zvanga zvatoitika zvokubhadharana. Ndakava nofungidziro iyoyo ende ndizvo zvakazoitika nekuti ndakazoita tsvakiridzo. Tirikuda maprofita yamakatora yakagadzira pamba penyu nokuti mimi ndimakonzera kuita se kufa kwemunhu. Saka tirikuda maprofita iya yakagadzira pamba penyu vakauraya munhu. Ndikati isusu hatina kuuraya munhu. Zvikanzi makazosvika sei pamba pemunhu musina mvumo. Tikati isusu takangoti sevagarisana kozi n'anga iyoyo ndiye muvillage mumwe chetemo sevagarisana. Baba vakaenda kun'anga vakakumbira mushonga vari vaviri. Saka takangoti bheta vataurirane futi vari vangani vari vaviri isusu tichinzwa. Saka n'anga yakaramba ndo zvatisvitsa pano. Zvikasinzi saka you are the killers. Saka munofana kubhadhara ndikuda maprofita yaya pano. Zveshuwa ndakauya kuno kubhindura ndikatora maprofita ndikadzokera nayo. Ndasvika ikoko vakangonzi imimi makasvika naNyandoro pamba pen'anga. Zvikanzi hongu. Zvikasinzi imi kusvika kwamakaita munhu obva asara achifa anonzi auraya ndiani. Saka mune mhosva sainai. Saka inini ndakabva ndaramba kusaina ndikati inini handisi kusaina because handisi kuwirirana nenyaya yamaita se yamatonga. Handisi kuwirirana naye saka handisi kusaina. Handina chandosaina because handina kuuraya munhu. Kana ndauraya munhu endesai nyaya yacho kumapurisa. Abaiwa nebanga here aimuswa poison here apfurwa nepfuti here ndamuuraya hawo mune exhibit yacho here. Zvikasinzi saina vese vakabva vatondikaripira mudare imomo. Saina uya usaine vamwe vachiti saina nyaya inozokuipira mangwana iyi. Ndikati aiwa ina handisi kusaina nyaya ndisingazivi. Nyaya yanga inotongwa zvakanaka. Zvikanzi kana isina kutongwa zvakanaka enda unoapia kumwe. Ndikati nyaya yanga inotongwa zvakanaka. Ndiri kuda judgment form rangu rokutanga renyaya yangu yokutanga kuti nyaya iyi tigone kuita se kuitsanangura. Vakabva vati judgment form rokutanga hatisi kukupa takudhirane judgment form rechituru rinova ndiro rakazouya nababa ava ravachisiyirwa mushure mekunge vakutora
mombe mudanga dzaamai vakabva varamba kundipa judgment fomu rangu riye maprofita vakataura vakati tanga tichiti dai zvichibvira muri yokufirwa nababa eng'anga iyi ibatsirwe bhosi dambudziko ratova mumba mani mavo saka tatati ibatsirwe tigone kuita se kuvabatsira bhosi yezvinezvi mukutaura kuti mukupomera isusu kuti tisitaurayachi mudhara uyu ofu uchisati nangoenda kumba kwavo hatina kugadzira kumba kwavo takagadzira kumba kwanyandoro ndoko takagadzira iri chengetedzo yekumba kwani kwavo saka zvakutoda kutoti vabatsirwe dambudziko ririmo mumusha zvikasinzi nemumwe mwana wacho kana zviite vanhu ngavaende kujeri mambo ndopa vakati vakaenda kujeri asi dambudziko imimi munenge muinaro saka zvavari kutotaura kuti mubatsirwe ndozvinotoita uyai musaini saka takabva taramba kusaina kwacho ndobva tabuda vakabva vati kana musingadi kusaina uchibudai ndobva tabuda ndobva tatopinda motikari ndobva tadzokera kuno kubhindura tiri murodhi tiri kuuya vakabva vafona sekretari wamambo wacho nakati ko mazoti kudii nenyaya yemhuri yeyo kwamasangudza kuti ibatsirwe maprofita yakabva vandipa foni ndobva ndapindura ndikati maprofita ndini ndakayatora kumba kwedu saka imimi kana mandipa judgment fomu rangu rokutanga sokutaura kwandiri kuita maprofita yanoya kogadzisa nyaya kwamasangudza asi kana musina kundipa judgment fomu rangu havasi kuzouya ikoko nokuti ndini ndakavatakura kuti vauye ikoko vachigadzira pamba pedu saka kubva uye papa vana kuzobvira vakafona kwakaita 2 weeks rechi3 musi wechipiri ndo pandiri kufoniwa unzi waya kotora ng'ombe dzaamai kumba vatora ng'ombe dzaamai chitatu baba nezuro vakabva vasvika vachiuya nebepa ravakauya naro iri rejudgment tiri ipapo wangu ndoda kukudzoserai kumashure kuti baba vachisumuka mune matambudziko ere amaisangana nawo semhuri zvikazoita kuti vasumuke vachiti ndaunotsvaga zvekugadzirisa musha kumashure kwanga kusina dambudziko dambudziko rakazouya mushure mekunge vakagadzira pamba ndopakazotanga dambudziko nhasi uno vabva kunotora mishonga yekuti vagadzire pamba iyi ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo imimi sevana isusu sevana sokutsanangura kwavaita mbereko rokunetsa kuroora vakadzi vachingoenda zviri kuwanika muvana vanasikanawo vari kungoitawo vana vachita se vachidarikira mukufamba vari kungobva vabata nyaya imwe chete iyo sevana chakazoita kuti muone kuti apa panenge pane dambudziko apapa chii chamakatanga kuona chatakatanga kuona kuti tizive kuti pane dambudziko inyaya yavo ivo baba nokuti pavakagadzira pamba hazvina kutora gore vakabva vatanga kuita dambudziko remakumbo yavai nepfungwa nditi mamuchinzwa kutsanangura kwavanga vachiita zvimwe vanga vachitotanga vachitozvisanganisa tinotenda hedu kuti zvinenge zviri kuita zvibengenuka nokubatsirwa kwavakaita pati dambudziko vatori naro rakabva ratanga papi ipapo zvinhu zvavai kutaura zvaifamba mumuviri zveshuwa vaitozvibaya-baya zvekuti tese kana tiripo tikange taenda kuvaona so taitonzwa kutorwadziwa kupererwa nazvo vozi vaitotora tsono vachiita se vachizvibaya-baya so vachiti ndiri kufambiwa nezvinhu asi isusu tichinzwa nyaya yacho nekuti zvinhu izvozvo ndo mushonga wacho vaitoshanda sedambudziko kumhuri mushonga iwoyo wakatemererwa munyama ndo wanga wakushanda sedambudziko kumhuri dzipi idzodzi wanga wakuzvibaya-baya nawo zvabva ipapo amai vakabva vaita dambudziko isusu sevana hatina kuziva kuti vanhu vaseparata dzimba amai nababa taingoti vanhu vari pamwe chete but tainzwa amai vachitaura kuti baba ngavaroore mumwe mukadzi baba ngavaroore mumwe mukadzi but taingoti pamwe kuwirirana kwani kwavo asi chikonzero chaiva chii chakaita kuti vazoti nyaya yokuti mushonga uyo wanga wapanduka saka wanga usisada munhu mukadzi mumba saka vakabva vaseparata dzimba vaisangana nei amai vakapinda mumba hatisi kuzva zvakuda ivo vachipindura vari vega saamai asi ndo matsananguriro vaingoita kwatiri sevana kuti dambudziko ranga ravapo handiti maona saka vadaro amai vachienda kuchechi mhuri dzichitambudzika pakabva pauya chikamu chekuda cherufu kumhuri amai vaizoenda vachipiwa munamato yekuti vavhikirire kuti mhuri dzisasangana nerufu saka vakabva vachinzi ivava ndo vari kuvhikirira mhuri kuti dzisaita se dzisafe saka vanga vakuitwa teki ndo pamanzi vachitsanangura kuti pavakamboenda kumunda vakachuka gumbo rokutanga ndokubva varapiwa ndokubva vazoenda futi kumunda kechitundubva vachoka rimwe gumbo racho futi
ndakabva ndavatora kupurazi ndobva ndakumbogara navo ndichivarapisa bva vazodzokera vaita se vasimba. Ivo baba wacho navo vakamborwarawo futi zvandanga ndichataura zviya zvekuti ma2017 vanga varwara tikavatora tikafamba navo kanzi kumba kunofanira kugadzirwa kuda kubviswa zvinhu tikatora maprofita akaenda akatadza kubvisa zvinhu. Handiti maona kusvikira amai vakunzi ndivo ngavachitoenda pachikamu chokuti vaite se vafe vakabva vatiza pamba. Kubva kwavakaita pamba chikamu chakatobatwa kuhama dzavo ndokubva vatumirwa mari ndokubva vauya kuno kuHarare kuhama dzavo vachinzi vashandirwa. Saka isisu takabva taona sevana kuti tikachengeterwa amai vedu nanasekuru isusu tiripo ndobva tatora amai ndobva taita se ndobva tagara navo. Ndakagara navo gore nehafu kubva gore rapera kusvika izvezvi ndichiri navo kumba kutotanga kuonana nababa kuonana nezuro. But pesa apa vaitoti kana baba wacho uya amai vaitoita se vaitotiza zvaitondishungurudza inini mumwoyo kuti saka zvinozopera sei. Nezuro ndo pavakazotanga kuita se kuonana but vakatotanga vatiza vakati anoda kutanga ndatsvaga munamati kuti tikwanise kuita se kuonana because handisi kuziva kuti dambudziko riripo here kana kuti haripo. Saka ndotanga tabatsirwa zvisho vakatotanga vabatsirwa kuti vaonane nani nababa fushi ndo dambudziko riri kunetsa mumusha. Imimiwo muchitarisa munoda kutiwo chii mashoko amunoda kusiyira kuna nababa kana kuti kune vabereki vanosumuka vachiti takutsvaga mishonga yekusimbisa misha? Inini mashoko andinosiyira kune vabereki kana kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti izvi zvokutora muchigadzira pamba kana kutsigisa pamba ndezvekare hazvina hwendo. Matambudziko agara angoriko nenyaya yekutsigisa pamba iyi. Taizviona vamwe vaitadza kuroorwa, vamwe mabasa achawanike nokuburikidza nokutsigisa pamba. Saka matambudziko yakagara aripo. Saka hazvina hwendo kugara wasiya zvakatokosha. Ndozvo zvandosiyira kumhuri yeZimbabwe. Zvakakosha kuti kana waona zvako zvanetsa zviri nani kuenda kunobatsirwa kumaprofita kana kunamata kunotopedza zvese. Ewa, ndinotenda mukoma Josias Nyandoro nenguva yamatipa kuti tinzwe matambudziko amuri kusangana nawo. Ndine kutenda futi kuti rubatsiro rwamuri kutsvaga mucharuwana nenguva pfupi pfupi. Tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.